Magadi mukomanashi. Inini ndiri mukadzi ane makore 23 ekuberekwa. Nyaya yandiunzawo pano inogara ichindinetsa mwoyo mangu. Ndokumbirawo Mungu achinja voice rangu kana makuposta. Inini mumhuri medu takazvarwa tiri 6. Baba vangu munhu anoshanda singaiti. Regai nditange pakutanga nyaya iyi. Isusu takakurira kutauni, kune imwe tauni yataitogara. Takakurawo kusvika pagrade 4 inini ndiri second born mumba medu. Kusvika pagrade 4 baba vangu vachibva vadecide kuti tinogara kumusha. Baba vangu vakangosiya basa. Baba vangu vaishanda mugovernment and handitaura hangu basa ravaishanda but ndere pamusoro-soro. Vaiti veyo nechigaro chepamusoro-soro baba vangu. Vane madegree, vane madiploma. Vakangomuka vakasiya basa. Ndokuuya kumba ndokuudza mai vangu kuti handichadi basa. Sisi vangu anova iye first born mumba medu. By that time anga ne 13 years, anga form 1. Mama ndobva vashungurudzika vakati konei muchisiya basa vana vachiri vadiki. Panguva yacho tanga tiri 4. Baba vangu vakapariseni kuti hanzi mutaona muchabhadhara takuda kuenda kumusha kunorima. Apa tanga tine stand yataibhadhara zvishoma. Tanga takuda kutoipedza mutauni umomo. Ndobva vatengesa stand iyai. Ndobva tangowana mari yekubva mutauni matanga tiri nekuenda kumusha koko nekutakura nezvinhu zvatanga tinazvo properties. Ndobva taenda kumusha ndobva tanogara kumusha. Takatanga kutambura mukomanashi. Takatanga kutambura nhamo chaiyo. Baba vangu vanga vane mombe. Vanga vane mombe dzavanga vanadzo. Panguva yacho dzanga dziri 3. But taitorimawo tichitopindawo mumunda. Sezvo tanga tiri vadiki. Panguva yacho tanga but 2 years kam tanga takurawo. Tauma grade 6 tanga takunyatso zvine musoro. Mombe dziya ndobva dzafa. Imwe vakaitema nedombo gumbo ndobva yaperezeka ndobva yafa. And then imwe yakaita zvekuti mombe dzichimwa mudhamu ndobva yanotsika pane madhaka ndobva yasaka ipapo. And then imwe ichida kuzvara ndobva yakabva yafa. Mombe dziya dzichibva dzafa dzese. Ndobva tapiwa mombe namukoma wababa vangu. Buda ndibudewo mudumbu rimwe. Sezvo sekuru vangu vanga vane vakadzi vakawanda. Saka vane mabrothers vakawanda. Ava vakavapa mombe vanobuda mudumbu rimwe. Ndobva tatanga kurima nemombe dziya. Ndobva vatenga mombe yavo 1. Mombe yaya ichibva yangonyangarika. Ndini ndakatorisa mombe idzodzo nedziya dzimwe dzaba mukuru vangu. Iya mombe yanobva yanyangarika. Kuitsvaga mombe mumatanga mevamwe kupi vakafamba vachitsvaga havana kuiwana mombe. Zvinhu hazvisi kumbomira zvakanaka. Tiri kushanda but hapana chatiri kukohwa, hapana chatiri kuita, hapana kana chatiri kuita. Ndobva tazoti 2011 ndobva tavaka imba yemazen'e. Takarima kotoni. Imba iyoyo yakatora time nanhasi. Mukoma nashi ndikakudzai kuti kubva 2011 imba iyoyo haisati yapera kuplastiwa. Vakangoita 3 rooms.
asati yapera kuplastiwa. Maflow mukati ndimama vaitomanikidzira kuti zvimari zvavo zviya zvavanobatanidza vachisona-sona kubvira kudhara mai vangu vaingoita zvekusona. Ndo zvavaitenga simendi kuti tiwane kuti nedzavanorimao zvinyimo zvavo kumusha munongozivawo vabatanidza kuti vatenge simendi imba kusvika yaplastiwa. Baba vangu izvezvi vanoita zveku ndikapenda, vanoita zvekuveza, vanoveza mubhedha, vanoita sei. Baba vangu havana chavanacho, mukomanashi havana kana chavanacho, havana kana chinhu. Even mumba chaimo havana kana mubhedha wavo kurara, havana mubhedha, havana kana wardrobe. Kutaura kunoko takazoti takura mukomanashi, sisi vangu vavanyora form 4 ndobva vapasa, vanga vasina maths, vaida kunoti vanyorere maths pamakey subjects nemamwewo masubject. Vakabva vamitiswa nemukomana womuraini, mukomana uya achibva aramba. Sisi vangu vakuda unonyora ndobvaona kuti zvichaiti pana pasa zvomudhara wangu wairowa ndobva atotiza ndobva vaenda kwavakaenda. Uya mukomana uya aramba mimba, vakabva vatizira kune mumwewo aitongovanyengawo ndobva vatowanikwa naye, ndobva vaita mwana naye futi. Kwavakaenda kwako vachinogara naye munhu uyoyo anga akuvanetsa manje, akuvanetsa iye ndokuuraya mheno zvavainetsa nawo. Kusvika vadzoka kumba, inini ndakati mumuri medu tiri vanhu vaive nenjere dzekugona zviya zvekugona chikoro, but inini kubva ndiri form 1 primary level yangu ndaingoita ndaingobuda mutop 5. Secondary level ndaita masubject 10 ndaunabuda ne8 esaya pane makey subjects. Ndakazoti ndava form 3 ndaive munhu airara, taifamba zvedu distance about 5 kilometers kubva kumba kusvika kuchikoro. Ndaive munhu aiti akangopinda muklasi ototanga kurara. Hapana munhu anga asingandizivi chikoro chese kuti ndinorara. Maticha akambofungidzira kuti maybe munhu ane nhumbu. Vakaona gore rapera, vakaona temu yapera nhumbu haisi kukura, temu imwe yapera nhumbu haisi kukura. Takuda unopedzisa form 3 ndakabva ndangorega chikoro nekuda kwekuti zvikwanisiro zvacho zvanga zvisipo, ende chinhu chacho ndibhowa ndechekuti ndinovingei kuchikoro ndichingouya kuzorara. Ndaitozama kutozvishingisa kuti ndisarara, but ndaigona kungotobatirwa nehope ndakagara, ndakatoconcentrate ticha vachidzidzisa, but ndenda kutoridza ngonono ndakagara kudaro ndisina kutsikitsira. Kupedzisira ndatozotsikitsira. Sometimes ndaitombobuda ndoinawo tepi ndonogeza kumeso, but zvaisashanda. Ndichingodzoka ndotoya ndotorara ndotobatirwa nehope. Saka zvinhu zvakandinetsa kusvikira ndazongotizawo pamba chibva ndanoenda kwandakaenda, chibva ndamitiswa mwana wangu wandinaye. Chibva chadaro ndobva ndagara kwandaigara. Saka baba vangu vakanzwa mena kuti vakadzowana kupe nhamba, ndobva vangonzwawo kuti kune mwana wenyu ari kunoko ari kutambura singaiti. Ndobva vanditumira mari ndobva ndadzokawo kumba ndobva ndagara. Sisi vangu vanga varipo, inini ndanga ndiripo, tese tiri pamba. Muchandiregererawo audio yangu yakarebesa, tese tiri pamba. Saka zvinhu zvakandinetsa kuti zvinhu zvinorevei, but panguva yacho I was 18 years ndine mwana wangu mucheche. Saka takagara pamba tichiitira kuti vana vedu vakure tigowana kuenda kubasa kumbonotsvakirawo vana zviuga, sezvo vana baba vachivese vanga vangoriwo matsaga. Chibva zvaita sekudaro, chibva tashanda chengeta vana vedu, chengetawo nevabereki. Ndobva tazoya kunoko kunyika yevatoro.
South Africa. Tichingouya sezvinewo sisi vangu vakabva vaonawo munhu anovada ndovakabvisirawo tsvakirai kuno, ndiyo tsvakirai kuno nanhasi since 2021. Ininiwo ndibva ndaonawo munhu anondida 2021 iyoyo, ndobva ndagara naye from 2021. Notsvakirai kuno, notsvakirai kuno, hapana kana tsvakirai kuno. Nanhasi takangogara, anoti akada kuti tikangomenchena wedhi rekuti taakuda kuti tichinorora ngatibatanidze mari, mari yakutonzvenga, mari yakutozvodzonoka, mari yakutoita sei. Zvinhu zvinotondirwadza sometimes handimupe problem. Ndinotozvionawo kana ndega kuti wai tikangototaura zvekuti zvinoda kudai, zvinhu zvacho zvinobva zvatadza kubalanza. Saka zvinhu zvinondinetsa mukufambawo tiri kumusha. Takambofamba namudhara tikangonzwa chinzi pamba penyu pane zvinhu zvakatiziwa, mudanga menyu mune zvinhu zvakaiswa kuti musabata chipfuwo, imimi makatogadzirwa wacho. Saka baba vangu nekufambawo kunoku munongozwa kwakazara maprofita. Tinoudzwa kuti munhu akatsikirirwa, akatovarayidzwa kuti asapepukira vana vake, asaita sei. Tingova vanhu vanoshandiswa nezvidhoma zvevanhu, tichirariwa nezvidhoma zvevanhu. Inini sometimes zotorota ndakarara nemurume, ndotomuka ndineka pain, ndichitonzwa pain yekuti shwana ndakatorara nemurume. Saka zvinhu zvinongondirwadza kuti why zvinhu zvichidai. Ende chero kuti vafambe kakumaprofita kana kudzin'anga, havangafambi nekuti vakatsikirirwa kuti vasasimudza musoro. Chinhu chakundirwadza ndechekuti vanhu vakuti ivo vakabata-bata, vamwe vemufamily vanenge vakuti vakabata-bata. Tichifambazve kunoku, ini ndiri munhu anofarira zvemaprofita but ndinonamata zvekuudzwa kuti ndinyatsokunzwa kuti chii chinenge chiitika, but ndiri munhu anonamata. Handipindi zvangu chechi dzemweya, ndiri munhu anonamata but ndinenge tichida kunzwa, ndobva ndasolva solution nemunamato. Asi maonero andinozviita, zvinhu zvinoda kugadziriswa, pamba panoda kugadziriswa. Baba vangu havana chinhu chavanacho chekuti chero pakawanikwawo vangada kutibatsira, vangada kutibatsirawo semhuri, havana chinhu chavanacho chekuti chero mukati munochaja, havana kana chinhu chavanacho. Munenge makutongovabatsirawo kuti vasumudzewo musoro, zvinhu zvavo izvi vanoveza, havana kana mubhedha but vanoita zvekuveza izvozvo. Mari yacho vanoshanda haitombooneki kuti inoenda kupi, inoita nezvei. Ndototi ndikatozvifunga ndinotombobvunza vanen'ina vangu vamwe vari kumba kuti vakazotengere mubhedha. Kubva zvatabva kutauni kutaigara nemubhedha iyoyo kusvika wazosakara, kusvika wazopiswawo, zvikabva zvatovharana kudaro. Saka zvinhu zvakangooma kuti uone mubereki wako havana kuchembera. Kana ndisingaresvi vane 56 years havasati vachembera, vakura zvavo but havasati vachembera 56 years. Zvinhu zvinondirwadza kuti vongofawo here vasina kana chavanacho. Pakufa kwavo vanhu voti vogova, vogovei. Chiro zvakadaro munhu anoshandiswa but ivo pachavo munhu anoshanda zvekuti vanoshanda zvekushanda mumunda, vanoshanda, munhu anoshanda, munhu anovaka, munhu anoita sei, zvizhinji zvavanoziva, zvinhu zvizhinji zvavanogona but havana kana chinhu. Nekuda kwekuti mhepo dzese dzakasayirwa kwavari, sekuru vangu vanonzi vanga vane zvavakabata, zvinhu zviya kwakutorwa nabamukuru, bamukuru vasingabudi mudumbu rimwe nababa vangu vekune imwe imba. Ndivo vatinofamba tingobata, vanonzi vanosayirira mhepo. Mweya yakashata kuti vasabata chipenyu.
umwe munin'ina wangu akabva angonyora form 4 last year but 1 ndiwa 2004 akabva anyora form 4 kwakutotizawo kwakutoenda Joni. Miko yakaitwa ndeyekuti hapana munhu anofanirwa kuwanikwa, vese munofanirwa kupera muchingomitiswa. Ndiyo miko inongotaurwa. Hanzvadzi yangu munhu anoshanda mudiki zvake, ndewa 2001, ane 22 years now. Munhu ane chipo chake chakapiwa naMwari, anoita zvekuimba but anotoimbawo zviya zvekutoti unotonzwa kutoti vanhu vanototaura anotokombewa vanhu kwandorumuisa anoimba zimudhanzo kwana Freeman nana Kilati, ndo level rake mukomana. Zvinhu zvandiri kutaura ichokwadi chechecho. Anogona kuimba zvekuti iri mari aiendawo kumastudio mahombe, but nekuda kwemari akatanga kuimba 2018, ane 17 years achiimba, but zvekungoimbawo kuzvimastudio zvazvo zvakangodhakwa. But unotonzwa kuti munhu ane chipo, nevanotaurawo vanototaura kuti munhu ane chipo, but mari yekuti aitewo something, zvinhu zvakatsikirirwa zvese izvozvo, zvinhu zvakatsikirirwa zvese kuti vasasimudza musoro. Mai vangu asi munhu anoita zvemaprofita, munhu anonamata chechi dzisiri dzemweya, saka havambozosumudzi musoro kuti vafungewo kuita zvekuenda kumun'anga kana kuenda kumaprofita. Chikumbiro changu ndanga ndichikumbirawo kuti vanodawo kutibatsirawo vatibatsirewo vakasununguka, vanodawo kutaura zvanofungawo pamusoro penyaya yedu. Shuwa pamba pedu tiri vanhu vanotambura, but baba vangu vane macertificate, vane madegree, vane madiploma. Baba vangu munhu akadzidza, havana kana urombo hwavanawo hwekuti ndingati kwandakambofamba munhu anotori nemwoyo wakanaka wekutoti iye anotofungirawo kutoti vana vanhengi vangu, but vakatsikirirawo kuti vasafunga kuti vanhu ava ndo vanondishandisa. Saka zvinhu zvakangooma. Munongondibata panhamba idzidzi, vakasununguka kuti vataure neni, vanoda kubatsira vakasununguka, tigone kubatsirwawo pamusha, pagone kugadziriswa pachene, kuti nesuwo tigone kubatawo, because tinenge tichidzoseredzawo kana kwatakaroorwa vanhu kumashure. Unogona kuroorwa nemunhu anenge ane development, anenge ane mari, but unotomudzoseredza shure nekuda kwespirit inenge iri pauri. Saka tinokumbirawo vanobatsira ngavasununguke kubatsira, but mari hapana chokwadi iripo, hapana mari iripo. Ndatenda zvangu. Sorry mukomanashi nekurebesa audio yangu. Ndokumbirawo mundiposterewo, musarega mukomanashi. Ndatenda hangu.